Street One Music. M80 Buffman Batango Maiwe Tivaradize kukona Fully Uvari kuti akazvibatira chinyangiresi patikwa ndiriwo chimisteresi akandiramba pafeya ndingafe nestresi mumoyo manguwo ndiye chete bebi ndio musikana wandinoda nekuti unosiva zvandinoda ndingarwadziwa ukanduza kemovha wakanaka nyangwe usina kupoda ndiwe wandinoda ndinewe ameno zvandofilawo ubeba kandinakira nondiedera itira zvandoferera farira wakandimbundira mbundira uti ndiyemera wakandizemera zvononditira bebe ndinozifarira farira nezvese zvatakaronga usazoporonga moyo mangu bebi ndo unotonga unechaunoda bebi ndo kutengera une fooling things mukati akanyangara mwana iyeyu ndiye wandinoda ini pari ndakaperera mwana iyeyu ndiye wandinoda ini upandiriruva mwana iyeyu ndiye wandinoda ini pandinomuona mwana iyeyu ameno zvandofira ini mukati akanyangara mwana iyeyu ndiye wandinoda ini pari ndakaperera mwana iyeyu ndiye wandinoda ini ndiwe wandinoda ini ndinewe ameno zvandofilawo saka ndaunganidza makwati boni ndapinzira ndabata mukoma jati ndakuda kunomutora auye kuno nhasi asi ndati handichade chiti chati ndakuda kugara naye ari pedyo neni nekuti ini naye tiri babvu imwe ndiri roti yake saka tinosvika kure mukati akanyangara mwana iyeyu ndiye wandinoda ini pari ndakaperera mwana iyeyu ndiye wandinoda ini Director M80 anzi uya nefling timbomurova photoshoot tomboita kati welcome party kuno ku Undying Carrey Gifuse tabata blessmo mukoma MT atingazviite kaizvi vasipo tatora timu rangu tapinda kamumota wangu tonanga kumusha kunoratidza mamanade timurora fulingi akura abuda mugota claim movements sapita keutan pakati akanyangara mwana iyeyu ndiye wandinoda ini pari ndakaperera mwana iyeyu ndiye wandinoda ini yo please ndiye wandinoda ini Rizla wada bokodiano ameno zvandofila ini